atina mushapanika atifani kuwapano sinofata meya yedu kutsvaka mushano uya kutsvaka mushano uya atina mushapanyika tinoda mushauri kure zitarawo Isayoni unopenya nguva dzese unopenya nguva dzese musha unde runyararo vafambi vachazorora daindine mapapiro ndaiuya ndizorore ndaiuya ndizorore mweya wangu chinyarara Mwari anosi wangu wandichaita kuda kwake iye one pasororo iye ondi pasororo. Vana vaMwari tinokuchingamidzai pamasikati ano zvakare muchirongwa chekudzidza shoko raMwari. Ndinoitwa Masendeke from Harare South District. Tisatapinda mukati mechidzidzo chedu pamasikati ano, regai tiwane nguva yekunamata setsika yedu. Chinhu chakanaka kutanga takumbira simba raMwari zvikuru mukati mekudzidzwa kweshoko raMwari. Ngatinamatei. Mwari Baba vedu vanodikanwa vari kumusha wekumusoro kudenga, tinokutendai panguva yemasikati ano Mwari, nemhaka yekuti muri pakati pedu. Takuvhura shoko renyu iro ramakafemera kubva pakutanga. Tinokumbiraipo zvino kuti simba ramwe ramutsveneriwe pakati pedu mukunzwisiswa kwaro nemukududzirwa kwaro, kuti kana imi Mwari muchinge masimudzirwa pamasikati ano, vazhinji vagokusarudzai, vagouya kwamuri vagozviwanira upenyu husingaperi. Chivai nesu, mutibatsire nevose vakateerera. Mwari ngavakomborerwe nekuzvipa nguva yakadai. Muzita raJesu tinonamata, amen. Pamasikati ano toda kuti tidzidze chimwe chezvidzidzo chanetsa mukati menyika, chashayisa vanhu kunyange nemano yekuti vangaita sei. Toda kuti tidzidze pamusoro pemubvunzo unobvunzwa naJob kuna Job chapter 14. Job anobvunza mubvunzo pavhesi ya10. Chakumbira muverengi weBhaibheri mhanyani pana Job chapter 14 tinzwe kuti Job ari kuti kudii. Vhesi ya10. Asi munhu unofa akaparara hake. Zvirokwazvo munhu unorega kufema. Zvirokwazvo munhu haafemi. Zvino uripiko? Ndo mubvunzo wanetsa mukati menyika nhasi uri kubvunzwa naJob kare. Anobvunza iye kuti zvino munhu unofa oparara hake, zvino uripiko? Ndoda kuti mubvunzo uri kubvunzwa naJob pana chapter 14 vhesi ya10 uri kubva panyaya yakatanga pana Genesis. Pana Genesis Mwari vachisika Adam naEve, vanoti pachapter 2 vhesi ya17 chaiverengi, vanotiwo musadya muti uyu nemhaka yekuti musi wamuchaudya muchafa zviro kwazvo. Asi mukaenda pachapter 3 vhesi ya4 yaGenesis, Satani achitaura nemukadzi ari muchimiro chenyoka, anotiye mukadya muti uyu hamufi zviro kwazvo. So toda kuti mubvunzo waJob uri pachapter 14 vhesi ya10 yaJob uri kubva panyaya iyoyi. Job ari kuti munhu atadza ari kufa, zvino munhu afa ari kuparara hake, zvino uripiko? Ndo mubvunzo wanetsa mukati mezvoti ndakada kuti ndibvunze. Nhasi ndinoona mhinduro dzodarika kana 20. Vamwe vanoti munhu anoenda kugena, vamwe vanoenda kupurgatori, vamwe anoenda kuparadiso. Vanhu vanotaura zvakawanda. Ukaenda padzindufu ndo paunoona mhinduro dzakasiyana siyana. Unoona vamwe vachitobhaibhisa munhu
achinge afa zvirimo here mushoko raMwari? Unoona vamwe vachitotaura panhamo kuti musati achema munomutadzisa kufamba zvakanaka. Ndizvo here zvinodzidzisa Bhaibheri cho? Anofamba achiendepi? Ndizvo here zviri mushoko raMwari? Nekuti Jobho ari kubvunza kuti panofa munhu unoparara, zvino kana achinge yaparara anoendepi? Padzinhamona vachitoparidza vamwe vane zvinzvimbo zvikuru vataura kuti izvozvi kutaura kwandiri kutoita munhu atoenda kudenga. Ndizvo here zviri mushoko raMwari? Regai nenguva pfupi timhanye muBhaibheri tizwe kuti Bhaibheri rinoti kudii. Handiye pana vaRoma chapter 2 verse 7. Roma chapter 2 verse 7. Vanotsvaka kubwinya nokukudzwa, vanotsvaka kubwinya nekukudzwa nokusafa, vachitsungirira pakuita zvakanaka, uchavapa upenyu husingaperi. Muchaona kuti pfungwa ndiri kuda iri kunyorwa naPaulo kuvaRoma ndeyekuti vanhu kana paine chiri kutsvakwa nevanhu mukati menyika nhasi, it's immortality, inyaya yekusafa. Nhasi masaindisti ose ari kudhivhelopa zvese, kana paine chinhu chavatadza kugadzira mukati menyika nhasi, kugadzira mushini unopa munhu upenyu husingaperi. Hanzi naPaulo achinyora kuvaRoma, vanhu vari kutsvaka kusafa. So kutoona kuti Jobho obva abvunza kuti zvino kana munhu achinge afa, kuri kutsvakwa nevanhu kuti vasafe, anobva ati zvino unoende pande pa chapter 14 verse 14. Job chapter 14 verse 14. Kana munhu achinge afa, angararama here. Mubvunzo akobvunza pavhesi ya10 kuti kana munhu achinge afa anoendepi. Pavhesi ya14 akubvunza mubvunzo nhasi mukati menyika watenderedza musoro kuti munhu kana achinge afa, vana vaMwari makanditeerera nhasi, achararama futi here? Nhasi mukati menyika mune bhiso dzakawanda dzazana nenyika. Vamwe vakutoti tichazorova guva tozomudaidza odzoka. Job ari kubvunza pano muBhaibheri kuti kana munhu achinge afa achararama futi here? Handiye pavhesi ya1 ya14. Chapter 14 verse ya1. Munhu wakazvarwa nomukadzi ndiJob ari kunyora une mazuva mashoma azere nekutambudzika. Verse ya2. Unobuda seruva ndokusvava, unotizawo somumvuri, haagari. Verse ya12. Saizvozvo munhu unovata pasi akasimukazve, havazomukizve kusvikira denga rapera, havangamutswi pahope dzavo. So unoona kuti Job akutora pfungwa dzakakosha dzakasimba zvokuti akatendedzana nepfungwa nenyaya yerufu. Ari kuti munhu akazvarwa nemukadzi, kana paine chinhu chaainacho, hanzi une mazuva mashoma paina. So vana vaMwari tichingobuda zvishoma panyaya yerufu, regai ndikuudzei, kunyange mukazvikudza nemari dzamuinadzo neupfumi nezvimwe zvose, Bhaibheri riri kuti mune mazuva mashoma. Kunyange ukavenga hama yako, ungatomuvenga hako, asi chekukudza ndechekuti une mazuva mashoma ekumuvenga. Toonani kuti umude nekuti mazuva auinawo panyika mashoma. Jobho haasi kuti mashoma bedzi, ari kuenda mberi ari mashoma kudaro, hanzi azere nekutambudzika. Kana paine chinhu chisina kuvanzika nhasi munyika, noti muZimbabwe chete, noti muAfrica chete, mazuva atinawo ane kutambudzika kukuru. Nhasi nyika zhinji dziri pama-lockdown. Recently vana Australia vakatoisa nyika yose pa total lockdown nenyaya yeCovid. Vana Germany varikuisa pa total lockdown nenyaya yeCovid. Muno muZimbabwe tine doma lockdown. Utozwanze nguva dzakati hadzibvumidziko kutambura kuri kuitika mukati medzinyika. Vatungamiri venyika vari kutsvaka masolutions kuti tingabuda sei matambudziko. Hanzi naJob, mazuva emunhu azere nekutambudzika. Job obva ati munhu kana achinge afa, hanzi unovata hake, haangamutswizve. So vana vaMwari regai ndikudze, pfungwa dzazara mukati menyika dzekuti munhu akafa anoenda kudenga, munhu akafa anoenda kuparadhiso, anoenda kupi. Hapana pazvakanyorwa muBhaibheri shoko raMwari. Dai taingatsvaka nhasi mukati meBhaibheri, kana aripo munhu ane vhesi raainaro rinoratidza kuti munhu akafa paanofa anotokwira kubva aenda kudenga, tokumbira uyena tongorionawo. Nekuti mukati meBhaibheri, Bhaibheri kutsa kuti kana achinge afa, hanzi anorara, haamukizve. Mukaenda pana Mabasa aPostoli chapter 2, ati timbobata umwe weshamwari dzaJesu, tinzwe kuti ari kunzi kudii. Chapter 2 verse 29. Verse ya 29. Mabasa aPostoli 2:29. Varume hama, ndikakuudzai pachena nezvatateguru David kuti vakafa vakavigwa, kuti akafa akavigwa, hwavo huri pakati pedu kusvikira nanhasi. Ndinungu ari kunyora kuna Mabasa aPostoli ari kuti
kana pane chinhu chatokudza David chaiye mukati meBhayibheri anotonzi he is a man after God's own heart. Hanzi munhu angatoripa pedyo nehana yaMwari. Asi Luke achinoona kuti David paakatofa akavigwa kunyange pataimu yakazonyorwa pabhuku ramabasa apostori hanzi David bwero bwake hwanga huchiri pane rino pasi. Which means David nekunyange neushamwari hwanga ainawo naMwari haana kudenga kwaakaenda. So ndinoshamisika nhasi vana vaMwari padzindufu ndinoziva kuti panguva dzekuchema munhu tinorwadziwa. So tinonyaradzana kuti chirege yekuchema atoenda kudenga, chirege yekuchema munomutadzisa kufamba zvakanaka. Haisi dzidziso yeshoko raMwari. David chaiye kunzi paakatofa akavigwa kunyange nanhasi guva reDavid chiri pakati. Vhesi ya 34 iri kuti kudii? Vhesi ya 34 nokuti David haana kukwira kudenga asi unoti amene Ishe wakati kuna she wangu gara kurudyi rwangu. Verse 35 chimira ipapo hanzi pana vana Luke ashinyora hanzi David kunyange anga ari shamwari yaMwari haana kukwira kuenda kudenga. Kunyange isu vana vaMwari nhasi tikaita shamwari dzaMwari mukati mekunamata kunyange tikafa hatikwiri kuenda kudenga parufu. Hapana dzidziso yakadaro muBhayibheri. Regai timaende kuda kwenguva John chapter 11 timbona imwe shamwari yaJesu vhesi ya 43 na 44. 43 vhesi ya 43 wakati areva izvozvo Jesu akutaura parufu akadanidzira nenzwi guru akati Lazaro buda. Vhesi ya 44 wakanga afa akabuda akakongwa makumbo nemavoko nemicheka yobhira. Pano tiri kuona imwe shamwari yaJesu yainzi Lazaro inoti yafa. Hanzvadzi dzaLazaro vana Maria na Marita vanodaidza kuti Jesu uyai shamwari iri kurwara. Jesu haaendi anotaura pane imwe nhambo kuvadzidzi vake kuti Lazaro unorwara tichaenda hedu kunomuona. Lazaro afa mukaenda pavhesi ya 11 kusvika pa14 hatichaiverengi. Jesu anoti kuvadzidzi vake Lazaro shamwari yedu pavhesi ya 11 John 11:11 anoti Lazaro shamwari yedu yavata. Vadzidzi vake obva vati kuna Jesu vachitaura kusvika pavhesi ya 14 vanoti aMwari zvino kana Lazaro akavata uchamuka hake. Jesu anobva azona kuti havana kunzwisa chirabvo anobva ati aiwa Lazaro shamwari yedu yafa. Which means kuna Jesu Lazaro anga akavata asi vadzidzi vaJesu havana kunzwisa chirabvo ichi. So tinoona kuti Bhaibheri inodzidzisa kuti munhu akafa akafanana nemunhu akarara. Ndio dzidziso iri mukati meBhayibheri kubudiswa nemavhesi ari panapa. Mukaenda kuna John chapter 11 vhesi 11 to 14 inobudisa pfungwa iyoyo. Jesu anozoti papera mazuva 4 anoenda kuBhetania kwaigara Lazaro. Atovigwa Lazaro ane 4 days ari muguva anosvika. Jesu kuratidza kuti Lazaro haana kudenga kwaanga aenda. Anosvika paguva raLazaro anoti Lazaro buda. Ndinotenda kuti dai Jesu aiziva kuti Lazaro akwira kudenga sezvo Jesu anga ari Mwari aigona kuti Lazaro buruka. Jesu asi kuti Lazaro buruka ari kuti Lazaro ita sei naye buda. Which means Lazaro anga ari mugwiro. So hama dzinodikana ndinokuudzai nhasi hakuna kunyange munhu akafa ari mufundisi wechechi ari mukuru wechechi kunyange akafa ari shamwari yaJesu hakuna kudenga kwaanoenda parufu. Hande pana muparidzi chapter 9 vhesi 5 na 6 timhanyisane nenguva yedu. Vhesi ya 5 vhesi ya 5 nokuti vapenyu vanoziva nekuti ivi vakanditera mazuva kuti muchafa asi vakafa havana chavanoziva. Vakafa havana chavanoziva kunyange nomubayiro havachina kunyange nomubayiro havacharangariri nekuti havacharangariri. So vana vaMwari tichitarisa panyaya yekuti munhu akafa akamira sei kunyange mai vako wanga uchivada zvakadii pavanofanya ukavatengera kasiketi rinodhura sei kunyange vakavigwa vari mundege kunyange vakavigwa vari mumota Bhaibheri riri kuti havana chavachaziva. So vakanditera nhasi regai ndikuudze pachinzvimbo chekutowaita maresources parufu westai maresources vabereki venyu vachiri vapenyu westai maresources hama dzenyu dzichiri kurarama nekuti kana vachinge vafa kunyange mukazouya kunyange mukauya kubva kwamuri kumhiri kwemakungwa nekunyika dzose kwamuri nemazimari mugotenga chikafu mugohaya mota mahayesi anodhura zvitori nani kuti nhasi mai vachirwara vahayire dhokta anokwanisa kuvarapa. Nekuti kana mai vachinge vazofa kana baba vachinge vazofa hanzi hapana chavachazi. Ndodzidziso yeBhaibheri. Kunyange ndotoshamisika ivi namwe vanonamata Mwari maKristu chaiwo panhamo maitobhaibhisa chitunha mukofini amwe achitokisa chitunha asi ari mpenyu wanga usingamukisi. Bhaibheri kuti kunyange ukamukisa afa haana chaachaziva. Musanyengerwa vana vaMwari. Regai timhanye pavhesi ride kupedzisira pana vaTesalonika vekutanga chapter 4 tizwe Pauro achisamaraiza nyaya yerufu pana Tesalonika yekutanga chapter 4 vhesi ya 16 kusvika pa 18.
Verse 16. Verse 16. Nekuti shamero uchaburuka kubva kudenga nokudanidzira nomutumwa mukuru nehwamanda yaMwari Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo makore kuti tichengamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichave nashe nguva dzose. Naizvozvo nyaradzanai nemashoko. Regai ndikudze kana paine akanditera achazonoparidza parufu. Kana paine vhesi raunganyaradza vanhu naro parufu. Ndivatisoreka kutanga chapter 4 verse 16 to 18. Musanyaradzana vana vaMwari nenhema dzekuti munhu atoenda kudenga. Hakuna kudenga kwaenda. Kana paine chinhu chatonyaradzana nacho ndechekuti takamirira kudzoka kwaJesu. Apo vakafa vari mumakuva vachatanga kumuka vaitenda muna Kristu. Votorwa pamwe chete nesu vanenge vari vapenyu panguva iyoyo. Tosangana naIshe tichingamidzana naye makore. Muna bato wangu pamasikati ano muchidzidzo chatadzidza chinhu kuti musanyengerwa vana vaMwari. Womutozva kuti kufirwa kunorwadza, kurasikirwa nemudikani kunorwadza, asi chandinoda kuzivisha ndechekuti hakuna kudenga kunoendwa. Kunyange Dhavhidhi akatomirirawo zuva rakanyorwa naPauro kuvaTesalonika. Dhavhidhi chaakatomirira kudzoka kwaJesu. Kunyange vese vatinoziva mubhaibheri vanga vaine mbiri yekuita zvakanaka, vakatomirira zuva rekudzoka kwaMuponesi Kristu Jesu. Tipesa chidzidzo chedu muna mato wako here masikati ano kuti Mwari, kunyange ini tikafa nhasi ndikudawo kuzomuka pakanyorwa pana vaTesalonika kuti parumuko rwekutanga tizochingamidzana naIshe mumakore. Kunyange Jesu akauya ndiri mupenyu muna mato wanguwo kuti ndizobatana neavo vanenge vamuka tichichingamidzana naIshe mumakore. Achangokusira hama dzinodikana, kunyange muchinge mazorwadziwa padzirufu nepamwe pose, zivai kuti kudenga hakuendi munhu panguva yerufu. Tichaenda kudenga panguva yatiri kutaura apo Jesu Kristu anouya. Muna mato wako here kuti Jesu ndikudawo kuzokumbana nemi makore pamuchauya. Kana kuti muna mato wako sumudza ruoko iko zvino apo taakupinda panguva yekunamata tichizvikomita mukati memaoko aMwari kuti Mwari cherechedzai sarudzo yatiri kuita pamasikati ano kuti kana paine zvatinongoita Mwari tiregererei, mutiverengewo pakati peavo vanoita kuda kwenyu kuti pamusi wamuchauya tizovawo pakati pevachaponeswa. Kana kuti muna mato wako sumudza ruoko rwako pamasikati ano tipinde panguva yekunamata. Ngatinamatei. Mwari Baba vedu vanodikanwa vari kumusha wakumusoro kudenga, tinokutendai maisa pachenu chakavanzika cheshoko renyu, muchitizivisa Mwari kuti kunyange tikarwadziwa nerufu ngatitendei pakudzoka kwenyu kwechipiri, kuti ndo pachapukutwa masodzi edu uyezve ndo pachakumbana nyama dzedu mumakore. Tasumudza maoko edu pamasikati kuti tishuvirawo Mwari kuti kunyange isu tikafa musati mauya, oro kunyange mukauya Mwari tisati tafa, muna mato wedu kuti tikumbane nemi makore pamusi wamuchauya. Jehovha tisimbisai sarudzo yataita pamasikati ano muchidzidzo chino kuti kana Mwari zvichibvira mukotse sarudzo dzedu mukati meruoko rwenyu, mutisimbise mumatambudziko epaneri nopasi. Muzita raJesu tinonamata. Amen.